Finally, mukomana anonzi Timothy Chisenga uyo wekuuraya Juve achimuurayira 1,000 rand kuRustenburg abatwa achibva ngokonfesa kuita chiitiko chakadai kushata. Pabudiswa maCCTV vachifamba vese. Guys, zvinhu zvacho yes or no? Yes or no? Okay. Cooperation is family. So now, Taurai tangai pa HK makafamba sei boss tukuziya mafambira makaita. Yes, sir. Wednesday. Man cooperate ni family ke Family. Otherwise, the boys yes or no? Mukomana abva ngobvuma kuti ndindakamuuraya. Mapictures acho anotyisa zvisingaite akaisiwa zvakare pa page raEnifa iroro. Brother yacho yanga yachiowa mukomana 1,000 rand. Saka pakangoitika problem pamapayments ndobva audza Juve akati ndichakuuraya ndichakupedzera. Juve ndobva ati aiwa mudaro mukoma asi ndimi munenge maamwari here zvandakataura wani kuti payment ndichaita. Hazvina kuzofamba zvakanaka. Mukomana akatorwa akatenderedzwa muRustenburg akasungwa newaya ndokuzoendeswa kunzvimbo inonzi Sondela ine mukuku achibva angosvika ndokuurayirwa ikoko. Akachekwa kuita kuvhiyiwa muviri wese nebanga pese paanga ari kumeso muromo wakachekwa zvese zvakadaro. Enifa akaita live achirwadziwa akati ndinoziva kuti munhu auraya brother yangu anonzi Timothy Chisenga. Enifa paakaudzwa news dzanga ari ku KZN kuDurban, but she made it a point kuti zvinhu zvichafamba negwara kusvika brother yake painonovigwa ange awana murume anonzi Timothy Chisenga. So he was wanted. Vanhu vemapeji vakaposta nyaya iyi vakati Timothy Chisenga ari kutsvakwa nekuuraya kwaakaita Juve ndokuzobatiwa. Abatwa muzuva ranhasi makuseni. Aiwa vadhila naye arohwa mukomana asi anga atotaura nyaya yake akati ndinobvuma kuti ndini nyakuuraya. Kuri kunzi basa iri haana kuriita ari ega, anga ane umwe muchangani waanga ainaye. Zvinhu zvinorwadza guys kuti isusu sevanhu, what happened to the spirit of Ubuntu? Isusu sevanhu tinotokundikana dzimwe nguva zvinorwadza chaizvo kuuraya huku chaiyo. Ko munhu unozoita wekudambura zvinenge zvaita seiko? Enifa is very brave guys. Akatobeta kuti bhodhi ichaenda inini ndatobata munhu. Zvafamba zvakanaka. Mwari vaita havo. Ende zvaita kuti baba ava vabatiwe nekuti vanga vachatozoramba vachiuraya vanhu. Mbiri yemukomana uyu yakazara muRustenburg. Kuri kunzi chikana angofunga kuti anoda kukunyengera mukadzi anotomunyenga mukadzi wacho votodanana pamberi pako and there is nothing you are going to do about it nekuti mukomana anototyisa zvekudaro. Manetizens ari kuti dei zvaibvira kuti mhosva yake itongerwe kumusha kwake of origin akwanisa kunopinda chekurubi chaiyo nekuti maybe prisons ekuSouth Africa dziri nani. Agaizika akarwadzisa vanhu murume uyu. Chinorwadza nchoti mhondi dzakadai dzinotozivana nemapurisa. Unozoenda mangwana asisiko vatomuburitsa. Zvine kakurwadza so zvinotyisa zvachose nekuti munhu kana mamuisa mujere muchiti maybe anondogara ikoko for a long time, next time osaya naye mumastreets unenge usachazivi kuti anokufungira chii. So dei zvaibvira vanhu vaitora mutemo vozviisira mumaoko avo vozvidhilira nemunhu, but anyway hazvishandi zvichidaro. Vamwe vari kuti dei ini ndirini ndamuwana ka ndaisatomboudza vanhu kuti ndamuwana. Kwaiva kungobata basa wakazvinyararira kutoita zvekucheka machekero. Vamwe vari kuti for an ndo yanga ichidiwa panyaya iyi. Dei zvinhu izvi zvakataurwa kuchiri kumukuku kwaigara kuSondela uko. Vanhu vaibva vatongomupfekedza vhiri kwakutongolaita nepetro chaiyo nekuti aiwa akaita mwoyo wakashata zvikuru kuuraya such a young beautiful soul. Anga ane mwana wake ari kuma 4-5 years ikoko. Anyway unosiyisa munhu vana vake
just for 1,000 rand, like 1,000 rand. Dai akatumira right Enifa akati ndokumbira ubhadharire munin'ina wako mari yake asati ada kundibhadhara. Guys, zvakaoma. Mumanetizens umu mune mixed feelings. Vamwe vachiti pavidhiyo yataisa iyo pane murume azoita kurova mbama kuna Timothy uyo. Handitika kumurova apa zvabva zvaita kunge ari kuharasiwa kana kuti kutotewa, zvinobva zvaita kuti maybe vemutemo vagotora side rake. So munhu uyu ari kuti panyaya yakadai so iyi hama yemunhu akapondwa atori right, but video iro rinogona kuzokanganisa zvinhu nekuti zvakuita kunge muri kumutocha, muri kuita zvisiri pamutemo. Dai munhu agona kuendeswa kumapurisa, then wotsvaga malawyer anenge achiita follow up to make sure kuti mukomana haasi kubuda. Akatsvagirwa lawyer nehama dzake pasina imwe evidence yekuuraya Yuvo kunze kweconfession iri pavidhiyo, zvinogona kuita challenge nekuti achati ndakabvuma ndiri under duress and I was coerced into admitting, obva anyatsozobuda. Mutemo uri tricky guys, zvinotobowa. I might sound insensitive, but speaking from experience, she's hurting, we know, and pain yacho haitsanangurike, but she should hand him kumapurisa vobva vaigarira bampa nyaya iyi. Asi vamwe vari kuti aiwa kana mutemo wacho unenge uri toshaya chaiwo. Aiwa, haungaurayi munhu kunge huku kudai wonzi kwai ngaaende kujere anodya sadza. Zviri right amborohwa ari panze kudai so, nekuti haungambodaro umwe mwana. Guys, kuurayirwa hama kwakaoma. I hope the law takes its course. Mwana wokumba kwedu isu akatobayiwa nebanga nemunhu wekuziva, akangosungwa for a few weeks akapuwa bail akatiza zvake. First days aitoonekwa kumusha achizvifambira scot free. I know the feeling. Sora yako Enifa went through this in 2019. It was not an easy journey, but guys, ndo paunotoona kuti mutemo aiwa une pamwe paunobata, une pamwe pekuti unotofevheredza umwe munhu. Chatiri kufarira ndechekuti mukomana uyu finally abatwa. Kuti muchazodhila naye sei, aiwa imi ndimunongoonawo yekutamba ndimuri paground. Basa rashandwa zvinodadisa, and you are real detectives guys. Mamudhiga mukamuwana guys. Tichitenda social media nekumeka sure kuti mukomana aenda pawanted. Iye wanzi kwai mhosva yake chaiyo yaitomuremera zvokuti akatomanya kukonfesa kuna vamwe vana madzibaba kuti wedu wenda para mhosva, akakonfesa kuna ningi, akakonfesa kuna ningi. Zvinotoradza kuti nyaya iyi yakamuremera chero mumwoyo make, kungozvigokera ngozi, yakazvirarira ngozi ichirelaxa iri kuholiday kuMaldives, kwakuti aikukoka kuti dovuyai pano ndine basa rekuti mundiitire mugopedza mhuri yese. Mbuya mai vaTimothy ava vakatozoonekwa naEnifa akandovaudza kuti mwana wenyu wauraya hanzvadzi yangu. Mbuya ivavo kwanzi vakapera simba vakaita sevachawira pasi, asi chibereko kana changodecide kuora guys, chinenge chatoora, unenge watozvara mondi. Nhasi bhodhi yaYuvo yatobuda yaenda kuZimbabwe, uko kuchanobatwa basa. Do leave your comments on what you think. Tichingotendawo Enifa for basa rakanaka raitwa zvakadai so.